Sekuziva kwenyu, zvinhu zvese zvine sizeni yazvo. Nyoka hadziiti Mazai January to December ka, ndopakatangira nyaya ipapo, nekuti pamhiko dzangu dzandakaita pakuromba, kana ndikasawana Mazai iwayo, zvinhu zvinotanga kubhenda. Saka ndakazodzokera kwasekuru vakanga vandirombesa kunovatsanangurira situation yaivapo. Ivo chavakataura ndechekuti mhiko yenyu inosimbiswa neMazai, zvekuti wamawana kupi pai nguvai harisi dambudziko ravo iroro. Ndakavaudza kuti sizeni yacho yadarika. Sekuru vakati ndichakupa mudzi uyu, asi ina handichavanzi. Pauchasvika kumba uchasanduka wova nyoka, ndiyo icharara newe, iwe wochikandira Mazai acho, woita mhiko dzako. Zvamunoona ndiri kutsva dumbu nemusana, nekuti nyoka inotorara neni kutoita bonde, ini ndozokandira Mazai. Ndinotova munhu ane mhuriwo. Dambudziko ravepo, nyoka yaakuda bonde mazuva ose. Apo yakakura vedu weye. Ndakambodzokera kwasekuru kuti hapana zvimwe zvatingaita here pamhiko zvisingaiti kuti ndiitwe bonde nenyoka. Vakati no reverse deals unless kana waakuda zveropa. Dare ndiri muchoto zvamunoona, nyangwe nyoka dzesango dzikatanga kukandira. Iyi yandigere nayo haimire. Zvinondourayiwa nemutupo here. Dai zvaibvira ndawana anoda hake opota achindikandirira Mazai, ndomupa chero mari yaanoda.